All right, muri Zimbabwe. Big news. Tebhu yangu inoita kuremegwa nenhau. Right. Muri Zimbabwe muchiona izvi zvinhu zvakamira zvakadai so pane news dziri kutiudza isusu kuti president Emerson Mnangagwa havatrust munhu. So regai ndimbotanga regai infact ndo nyaya yacho titori munyaya chiri kuitika ndechekuti I know a lot of you, this is the first time you are going to hear this, but regai tikuudze anyway. So state security apparatus chiri kutaura isusu Zimbabwe military anditi touya toti Central Intelligence Organization, touya toti ZRP, Zimbabwe Republic Police. Right. These are the most important right now. So in Zimbabwe manje president of Zimbabwe unouya ouya pa CIO, Central Intelligence Organization, right? Auya pa Central Intelligence Organization oti right, imimi boys ndoda kuti muongorore moves general chakati. Zvonzi zvakare ndoda kuti muongorore moves police chakadaro. Zvimabosi polisi zvezviteveregwa izvi anditi right. Obva ipapo president oenda pamilitary intelligence, osvika kumilitary oti imimi boys ndoda kuti muongorore tumamoves tunenge tichirohwa neboys reku CIO, boys and girls reku CIO. Zvonzi ndoda kuti futi muongorore mamoves ari kurohwa nekupolisi, right? Obviously oenda futi kupolisi oita the same thing. Right. So iye padesk rake reinformation ari president wemuzimbabwe anenge ane information, iye ndiye anenge achiziva zviri kuitwa newese. Muri kubata information, ndiye anenge achionera zviri kuitwa newese. So now muri Zimbabwe news dziri padesk ndedzekuti president vemuzimbabwe vari kunzi vava nekusatrasta kwavava kuita mukomana tapfumanei. Mukomana ari kunzi right now like I mean vagara vatrust munhu. That's the thing. Vagara vadi havatrust munhu. I mean because unoona pane malevels aunosvika in life aunonyatsokuzviziva iwewe kuti handina kusvika panapa nekutrusta vanhu, but ndakasvika panapa nekutoita inonzi hold real leverage against all these people. So leverage can be the opportunity you bring, a business opportunity, you know. Zvakufana pane mumfesi wamunoziva life kana kuti mumwe mukadzi wamunoziva, vamwe moms kana mumwe mudhara wamunoziva vane mari dzavo, kana kuti imwe hama yenyu rimwe zitete kana rimwe zichi rine mari dzaro zvekuti handoza ndeumwe munhu wekuti you don't know kuti uchabenefita sei kwaari ka, but you would keep them close. That's why vanhu vane mari vachiti kana wava nemari shamwari dzechokwadi chaidzo haungadziwana. Unogodziwana sei? Ivo vanhu vari very calculative kudaro. They be calculating, they keep you close kuti kuti rimwe day they know they will benefit, and they don't know how, when,
but they would keep you close. So Trukuti Suswana, Emerson Mnangagwa, he been in the game for so long, and the Unangwa build so much leverage. But that leverage is the only reason why all these people around you do as you say. But if they get a chance to take you down, they will. Because you see, that's why ndakaona musuno itagwire achitaura nyaya yekuti the people you help are the same ones who will hate you the most. The people you once helped or 2 times or 3. The reason why ndekuti reveal my truths ekuti muri Zimbabwe, you will never hear them anyway. But the reason why vanhu vawakabatsira varivo vanokumaka kana kuti vanobadziwa newe, it's because it's human nature. Paunobatsira munhu iwewe une zvaunotaura, une kamwe kauboss attitude kaunoshowa, une kamwe kakumutorera pasi kaunoita, compassion pachaiyo chaiyo, kutongohwira munhu tsitsi kumushora. You don't understand this. Hakuna munhu anoda kunzwigwa tsitsi. Munhu wese unoda kuva mulevel kuti they are respected. But my situation happens, and unfortunately you are the one there to see them in that situation and to help them and then show that attitude. So musavhunduka pamunoona vamakabatsira varivo vanokumakai. It's because munenge muchishowa chiattitude chinonhuhwa. Chimwe chiattitude kana kuda kumubvudzira kumutaridza kuti uri stupid, how can you end up this chichichi, wozomubatsira kana kungo anything. But izvozvo even chero ukamubatsira uri cool and calm, ikako futi kaattitude kekuita cool and calm senge wakangwara iwewe, because inini ndiri pama1 iwe wakuita cool and calm senge wakangwara iwewe, but ndichitoziva kuti unoitawo mamistakes, ndotokumakira izvozvo. So that's why zvichiitika sezvo. But now let's come back. Let's come back to this nyaya yekunzi mukomana anogona kungodzingwa tabvuma naye and achamureplace. You have heard nothing. Mirai munhu. But let's come back to President Mnangagwa. Right. So a lot of people would say, iwe Mnangagwa wakaiswa paya na Chiwenga. But that's not true. Chiwenga haana kuronga a military intervention R1. It was all of the comrades, all of the generals. Everybody was going to face treason kana kwauchinzi vafailure as the top military brass. But vakaronga vose. And pakuronga mose ndo patutaura nyaya yatiri kuti isusu leverage. Kuti who is going to be the leader? You understand? Mnangagwa was the vice president, the second, the next to be president. So if Chiwenga wanted to say, hey guys, but Inina will end up being the president, no, and it, of course, as a matter of fact, those not akatoitika. But Chiwenga akana kuti unoda kuita president, but Pango's who is going to be the leader, and the answer was obvious, the second one, the one who is supposed to be, and it. So that was leverage. Do you understand that part? That was Mnangagwa's leverage, which means Mnangagwa anakuiswa na Chiwenga wakazviisa nekuzvipositiona in the right position, being loyal to Mugabe for years and whatever, all of those things. You understand? So that's the reason why Mnangagwa doesn't trust anyone. You understand? That's why I'm sure mimi structure security sector yatakuudzai kuti ndo inonzi iripo. That's why structure yakadaro ichiexista, because inenge ichiita watch over everybody. You understand? Watching over everybody. Unangona information wacho ari kuteverera uyo achimuona ari kutotevere gbavo, ari kutevere gbavo. You understand? So Mare Zimbabwe, right now tiri kutaura kudai so, tiri kutoti isusu mukomana ari kutoedza kuti ane information
according to the information yasvika panews desk. Atoza ari information dzaari kubata dzekuti ari kugurwa masuspicions, being suspicious, but right now haasati aita move. But manje tiri kunzwa isusu also kuti pane nyaya yeachamureplace apo muri Zimbabwe pakureplace ana apo. A lot of guys vari kuvhunduka kuti he might try to replace him nemwana wake, but we know that would cause serious friction within the military structure itself. That would cause serious friction, and I don't think he will be stupid enough to do that. So he might do some other things, but gare panapa, because more fire, we are dropping more, because tazitevera tapindira kana kuti dzauya kwatiri tichadzisvitsa kwamuri. Peace.